Ngatiuchirei tose. Zvekare. Ndezvekunyaya. Simudza ruoko rwerudyi. Muchateedzera zvandichataura mudare rino raMambo Madziva. Muchateedzera zvandichataura mudare rino raMambo Madziva. Mudare rino raMambo Madziva. Mudare rino raMambo Madziva. Ndichataura chokwadi panyaya ndauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Garai pasi muchiuchira. Kire Machaya simukai. Simudza ruoko rwerudyi. Mudare rino raMambo Madziva. Mudare rino raMambo Madziva. Ndichataura chokwadi. Ndichataura chokwadi. Panyaya ndauya nayo. Panyaya ndauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Mwari ngavandikomborere. Garai pasi muuchi. Po musoro wenyaya. Uya upupure pamberi pamambo maziviro aunoita kuti Loveness haazi mwana wangu. Pane vafakazi panyaya mativi ese ari maviri vanozoda kupupura nemawitness edu. Ndiani? Taurai mazita avo. Tau? Give more mapisa hande uko bloko iri. Chipengesa sabhuku hande. Koko. Inini handina witness. Taurisa kuda kuti vatongi vakunzwei. Handina witness. Wadzimai enyu havazozofakaza. Mudzimai hayo fakazi akanozopirawo vava mudzimai noti ndiye wacho anditori nenyaya imwe hombe kudarika yangu saka haakwanisi kuti aende. Agona kutambisa makumbo natsai munotambisa makumbo enyu muna chifi muno. Hatina kunzwa wati chii pamusoro pemudzimai haasi kufakaza here? Vanokwanisa kufakaza zvavo. Kana vachizofakaza vanofanira kuenda panze. Asi kana vagara muno hatizova panguva yekuita sei yekufakaza nekuti tinenge tataura zvese varipo. Saka musikana ngauya apa ndiye next of kin wangu mwana wangu. Hazvina chakaipa. Ambuya muno hamuuya navanhu vakagumbuka because munozotoputika kana takufamba handizvozvo ehe musave mukagumbuka. Right, musoro wenyaya maunzwa. Pandai nyaya yenyu dare rigone kunzwa rigone kukubatsira. Pamusoro ndikumbirawo dare hangu kuti munokwanisa here kuti nditaure nhoroondo kuti ndikotangira pane nyaya ndichienda mberi. Kana iri nhoroondo ngaive pfupi because pamwe munogona kusiya zvine basa zvekuti muwane kuyambuka. Pamusoro nyaya ndaya nayo munomu inyaya idiki asi ihombe zvayo asi nyaya iripo ndeyekuti ndine mwana wangu musikana uyu andagara naye paseri. Mwana uyu chakaitika ndechekuti pano mukomana wevillage mukomana uyu akadana nomumwe musikana shamwari yake musikana uyu saka zvadaro ndofunga nyaya yakamboti netse netsei mazuva apera vanhu vachitosvika kunetsana netsana zvanyaya zvadaro Chakazondinetsa inini ndechekuti musikana wangu yakazobviswa kubhohoro vachinzi ndiyo unoshamwari wakonzera mwana wangu musikana uve uyo kuti mari yangu idyiwe. Saka pakaitika noise inini ndanga ndakasipo ndakatonzwa hangu noise ndichiita zveimba yangu. Ndakazodzika ndakuona kuti zvakuitika uko hazvisi kuitika. Regai ndiende kunoona kuti chii. Tadaro tadzika kuyoku ndobva ndakasvika ndakubata chii mwana kuti aiwa siyana nezvipi nezvizvi izvi nokuti angada kuteera pamba papi pomusikana uyo vakusiyana naye muridzi womurume. Saka papo pandakabata musikana uyo nofunga amai ava ndopakabuda mumba vakati iwe Ravhu ukabva ipapo enda unoudza amai wako waenda kuratidza nababa wako wakabata asi chii baba wako nofunga panga kunozuva pane ndika zvinoisika village resinenge rakazara vamwe vakati ha vamwe vakati hii hanini ndikati no mushure mezvo mumashure macho nyaya iyi ndanga ndamboinzwa nomakuhwa ndikati aiwa inini handiteerere makuhwa ndichainzwa achazotaura live inini chinzwa ndova ndichazotirana ataura kupupa uchapupu hwake kuti ndozviripo. Nyaya wangonzwa nemakuhwa ndeyekuti iyo imwe chete yonzi musikana yakambowiswa futi nefamily imwe chete iyo. Saka inini ndakasvika unobata vangu mwana vanhu vakati ah sei baba vacho vasina kupindira panyaya ipi iyi vamwe vakati aiwa vasi baba vake ndosaka vachiita sei vasingapindiri handi munyatsobata. Alright, vagomo ndokumbira kuti mudzokeredze mazwi akataurwa naMachaya. Nditeererai hasati ndataura. Ndakoti hamungotiudza ipapo ndasara. Murewo. Endai panze munopfinyira. Wakati iwewe Ravhu. Iwewe Ravhu. Kana wabva ipapo woenda unoudza amai wako avo kuti waenda kunoratidza kunani kuna baba wako wakakubata havasi chii Havasi baba wako. Havasi baba wako. Saka fambai mamusati mapedza mamuchipedza. Nyaya iyi ndakamboinzwa mumashure dzangu ichitaurwa nomakuhwa ndikati naa ndichamunzwa munhu acho achataura chipi nyaya ipi live live ndichinzwa inini chii nzeve dzangu amai wakazopupura live ndichinzwa nechii nzeve dzangu ndiripo ndonyaya ndinayo changamire. Saka chandiri kuda inini ndiri kuda kuti vapupure baba womwana uyu nomazwire yawo ndimuendese kunani kuna baba wake inini ha. Alright, maita basa. Ndanzwa sekunge mati nhau iyi yakamboita seinoti kumashure. Akanga ataura nhau iyi ndiani? Kumashure. Inini handina kunzwa akataura asi ndakazouya kunzwa una vamwe kuti ndo zvanga chitaura kuti sei baba vacho vasingapindiri pane panoiswa mwana wangu. Toti makuhwa. Makuhwa saka ndisina kuzviitira hanyi. Ndikati ini aiwa ndichabata vanhu vacho vachataura live ndichinzwa. Saka amai vakazoita uchapupu kutaura pachena pazere 1 nyika yese ichinzwa. Kire Machaya. Mina ndibvunzo. Uyu saka anogara achiita zvibhakera nevamwe va. Aite zvibhakera. Wozi wakuti kana kechipiri kana kechitatu wati paakamborwisana nevanhu futi. Akauya kunorwiswa, anotouya kunorwiswa. O ndiye anouya kurwiswa. Achirwiswa vanhu vobva vati havasi baba wako wauya kuba. Sei vasingapindire nyaya yacho? Inini handikwanisi kutaura nevanhu. Ini ndokubata kwangu dai wasiyana nazvo. Asi apa makasvika mukabata mwana. Tasvika kubata mwana kuti aiwa. Vanhu vari kuda kuti imi mukasvika murwise vanhu. Ndirwise vanhu, ndiratidze kuti ndiri mwana wangu. Alright. Kire Machaya. Nhau iri kutaura muri kuinzwa here? Ndiri kuinzwa. Muri kuti kudii? Ah, ini handisi kutokoka kana mandira kuita baba. Kana pakuti ndikukutere navo, handobva ndakukutere navo. Kana kuti nditaure navo, handobva ndataura navo. Ndotoshandiswa kuti ndakataura kuti mwana haasi wavo. Mushure mokutaura kuti ivo baba vabva kumba kwangu. Mushure mokuti muroora vangu akaroora nemubvana wavo. Kuri kubhohwa. Kubhohwa ini handisiko handiri kumba. Ndakazoshandiswa muroora wangu asina bhaketi. Ndakatoona asina bhaketi akasungura Zambia. Ndofunga ndiani yabva kuna ndakafunga. Ko mama asina bhaketi ko chii chaitika? Zvikandanisana navo. Anisana navo manisana kuita sei? Zvikanzi zveshuwa pabhohwa pane vanhu vakati kanyika. Kuchera mvura wakachera vachichera vachichera vanoita zvemadhidhi zvima atanga kuchera ndatanga kuchera mvura. Zveshuwa dhiti raravha ranga rakwana. Kupinda pakati rakwana dhiti raravha. Rabva akasiya akaisa bhaketi rake pashi pabhohwa. Ndobva abuda kunze. Tichiti muroora wangu ndiye akatopinda pajuti. Ndobva abuda kunze abva anotaura nemukomana akacheredza mvura pabhohwa angane ngoro. Saka muroora wangu akangoramba akaita sekudai so. Kuti zvingaitewo here kuti chifanira munhu kuti akataura munhu kunze uku. Ndobva akapisa bhaketi riye ndobva aisa pasaidi. Ndobva akusheredza. Kuti Rabva kana achinge auya, ini ndinenge ndatopedzapo uchichera juti rake. Nokuti handingarambi ndakamira ndichikumirira. Saka zvadaro nyaya yekutaurwa panapa mazuva anotaurika Lavhu nemuroora icho vakarwisana kubhohwa. Lavhu Akazouya kumba kwenyu akuda kanoti tenemechi, ndopatoda kuti mutitsanangurire muwane kubatsirika. Wauya, auya muroora wangu, auya akaita Zambia rumbi rwatakabvunza mushure muku muroora wangu akutsanangudza. Ndakaona Ravhu achiya chimhanya, atopfeka chitrauzi, ndobva asvika kumuyadhi mangu kudanga remombe, ndobva asvika achiti, "Amaikiki, uyai kuno, uyai pano, amaikiki, uyai pano, da kuti tipedzani pano. Chamandiroya mandiroyere chii?" Nguva ino mudhara baba wacho asvika, nguva ino mudhara wacho abvera sei, obva asvika. Zvakanzi, "Ngauye kuno, ngauye pano vamakiki wavo." Zvokuti baba avo vakashaya zvinyatso. Kana muchitenda kuti nditaura zvinyatso zvavakataura, zvinogona zvitaura. "Ngauye kuno." Ndikati, "Amakiki, musaende kudanga romunhu. Kana uchida kukuroyai Ravhu navabereki vake, ngauya kuroyerai pano, wakuroyerai pano." Zveshuwa taramba takagara pamumango, tanga takamira pamumango, pamusoro pebhedhuru yangu. Wakataura zvavanoda baba, vachishakuta, wachituka zvinyatso. Wapedza kutuka zvinyatso, wakazobudisa munhu uyu mwana uLavhu akabudisa munhu wekuti, "Iwe amaikiki, wakasvika pamba uchinyema kuti wakanyema kuti uri musikana. Uku wakatobva kwakabva kubatira mwana, ukafushira mujecha. Ipapo wakasvika uchiti uri musikana, ukatomboita kumusha." Ndomuno wakubudisa kuti Ravhu baba wacho hamene baba. Ndesaka murikudaro. Ndokuti, "Iwe Ravhu, ita kuti uya uya. Kana asina kuuya apa kapo pano, hatisi kuzobva. Da kuti muite semurwisani kana kuti nini toipindira nyaya yacho. Iwe, iwe Ravhu, beche rako rinonyengwa nembura yabhobho here?" Kutaura mwana wangu ari kumashure, beche raRavhu harinyengwe nembura yabhobho. Mbura yabhobho inofamba iri pahunga ngetochi mona. Saka takaona takanyanya, tikati hasina kuti tidai. Uyu mapisa ndiye anga aripo kutanga pamatakishopu nasabhuka. Wakangoti, "Amai Masarudzo, musadairi." Zveshuwa ndakaramba ndakanyara changamire kusvika baba vakataura mashoko akataura. Amai vacho nguva yakabva suduka, bva mhanya kubhohoro, nokuti ipapo pakadzi mwana wakurisona kubhohoro, wanga watomhanya kare. Saka vakabva vasvika panguva yepavakaroera, anobva yatora bhaketi ranga ratsemuka remwana wavo. Ndobva vasvika futi panguva yabva kanda bhaketi muyadhi. Zvakanzi, "Amai Masangudza, kana musina ukuru, kana muchindija murono mukutija nauroi hwenyu." Ndobva vasvika kanda bhaketi ravo muyadhi. Manje mukutokaura hanzvadzi yangu 3 weeks anenge akutotonga, mukutomama ende mombe dzinodaniro dzese muchiita sei, muchadzibvisa. Ndikati, "Nhai muwei, kweni ndapindirawo papi? Vanhu varovana kubhohoro, ini ndakatogara ndakazvigarira hangu pamba pano. Ko zvese zvaakubva kupi?" Right, amai, nhoroondo tiri kuidzwa, but apa pane mashoko apa, hongu vanhu vakauya Isu panoda kunyatsonzwisisa. Ava baba vari kuti imimi makati, "Iwe Ravhu, iwewe hausi mwana wababa ava." Ai, ukana politiki kana kuti nditaure kana kuti ndidaira, handina. Iwo ndivaitopiwa kuti ari muyadhi mako kana ngori mumbi, wachitotuka chinyatso. Zoti chinhu ndandiri murume, ndichiti kadai ndandiri murume ka, ndofunga dai wakatorwisana, ndokuti wakatozvona kuti baba hapana chi hapana munhu chirume, mwana murume mukomana ari mashure anga asiri musi wachiwo. Zvokuti ndakashaya kuti ndoita sei ine kuti ndidzochokwati wazonyadza, handikwanisi. Ndakangoraramawo ndisingazive zvokuporodza nevanhu. Kana muvhireji yamo hakuna atatoporodza nevanhu. Alright, chimbomirai. Ndanzwa kuti kumashure mwana uyu akamborwiswa futi nevekumhuri kwenyu. Ndomatauriro amaita, nditi baba, ichokwadi? Uyu mwana anenge adzakawanda, changamire. Ai, pindurai. Ah, ah, ndikuedza kuti akamborwiswa here futi kumashure? Unozviziva here? Hukono chete. Apa toti apa arwa nemuroora wenyu kumashure uku. Akarwisana nemuroora, nevana vomuroora vangu. Nemwana womuroora wenyu? Wana, kwete mwana. Nevana vemuroora wenyu? Zvoti nyaya chikasvika kumapurisa. Alright, ndobva pataurwa futi nhau yekuti mwana uyu ava vasi baba vake? Aiwa, hazvinombotaurwa. Ndomatauriro aita baba. Aiwa, hazvinombotaurwa, hazvinombotaurwa. Zvakuti pane nyaya dzakawanda dzandinoza village, hamene vakaudza kuti vanogara vachinetsana nevanhu vakawanda, mwana vanetsana nevanhu vakawanda. Kana mapurisa kunyaya dzakatowanda. Mai Machari, pabvunzwa nemitongo ndepekuti makazvinzwawo here? Mamuripo here apa pawakarwisana naavo nemwana uyu? Aiwa. Mamusipo? Munopindura kuti handina chandakazwa, noti ndandisipo. Aiwa. Mukati hazvina kutaurwa, imamusipo, mune maakuenda kumhepo. Asi maziviro wenyu? Maziviro ekuti? Ndewababa ave nemwana. Aiwa, ine handizvizivi kuti kana baba. Aiwa, ndati maziviro enyu. Kuzova ndokana ndipa baba wake vakwene. Ndo baba wake? Eh. Bhosi, ndo panyaya yavo. Hanzi vakavati muvaratidze kuna baba wavo. Aiwa, baba wa ndivava. Ndevapi? Ndivava. Ndo baba uyu? Eh. Nyaya yacho Plus Asi changamire, ndiri kusarira kumashure. Munhu ouya shuwa kudzura kudzura uri pamba pako, oramba wakagara pamvura wakanyarara. Ndaramba ndakanyarara pane nguva iyoyo. Mungatibvunza muvhireji mese kuti amai havana chaiyo here. Ndogona kuti nyambe nevana vachiri chaivo. Ndaramba ndakanyarara. Chii chaikupai kunyarara muchiziva rekodhi yemwana kuti anodenha chaizvo? Chaikupa kunyarara ndakatokunda miedzo kunyarara. Ai, Kunda miedzo kunyarara. anodenha chaizvo. Eh. Saka chii chikapa kuti munyarare imi? Ndakangozvibata ishe kuti ngendinyarara kukunda miedzo kunyarara mwana kuramba ndakanyarara. Kukunda miedzo kunyarara mwana kuramba ndakanyarara. Ndikati miedzo inogona kuva iri pakasiyana siyana. Ige ndingonyarara zvangu. Anoedza vanhu ndiani? Anoedza vanhu ndiani? Munhu ndianoedza vanhu. Munhu? Eh. Naime anoedza vanhu ndiani? Satani. Ndoo ndinoziva ini kataura mubhaibheri kuti Satani anoedza chii? Saka Satani ndeubaba baba mwana. Ndotaura nemi. Tifambei. Satani kuti ndiye akada achindiedza mambo vangu achirikwa chikuru. Kuti nyaya dzakwanisa kugona nasi. Saka inini ndimi makanga maakutuka. Eh. Muroora akanetsa ndoo yarwo. Inga taichitsvaga vanhu mawitness mukuramba mukagara imomo. Saka muchapupura sei panyaya Kana mwana warimo. Amai, inzwa zvekutaura changamire, imi makamira. Hanzi tamboti isu vachazorowo kutaura. Vanoziva zvimaringe nenyaya iyi kudai panze. Because mungadai maenda nokuti ndimi futi muparanzvongo kuti avo vazoya pamba penyu vachizotaurwa mashoko. Eh? Wapinda mashure. Ndimanetsa nezvo. Makanetsa nezvo. Ndabva kugadheni ndakasvika pabhoho saka papana vanhu vanga variko pabhoho ipapo saka iye ranga rajuti rake kuti achere mvura ini ndakanonoka zvangu iye ndo ranga rajuti rake kuti achere mvura ndobva asiya bhaketi rake pabhoho ndobva abuda kunze akunotaura nemumwe mukomana anga ari kunze kuya ndati nini handingakwanise kumumirira kuti achere mvura atanga apedza kutaura nyaya dzake kuzouya oita sei ochera mvura ndobva ndabvisa bhaketi rake ndobva ndaisa pasaidi ndobva ndaisa rangu bhaketi ndobva ndatanga kugaira vauye vabvisa bhaketi rangu varasa mvura yanga irimo bhaketi vakati kokurasira chiko mvura yangu iri mubhaketi zvikanzi handi zvekujairira imi manditangira here manditangira mune against nemi ndakati aiwa ndi against nemi vatatanga kutaudzana ipapo vatazoenda kumba tisati taenda kumba tangoti fambei fambei pane pamwe pafenzi toni pamwe pane dzimba dzirapa zvikanzi vanhu vapei ground vapei ground amai vacho ndobva vauya vachimhanya zvikanzi vapei ground vaite sei varovana vatapiwa ground vatanga kurovana nechinyumana mutana wavo vana kurovana. Alright, alright, alright. Imba, ngatimboti tipei nguva. Saka makarowa nekuda kuti manga mapiwa ground. Eh, amai vacho ndovaka Aiwa pindurai mubvunzo. Eh. Makatotanga kukandana zvibhakera nekuti mamapiwa ground. Eh. Mukurarama kunyika ipi? Amai Macha, nyaya yekubhoro taidzo. Hakuna here imwe nyaya yekuseri nokuti inini munhu chaiye wandine nyaya naye. Right, marowana mapiwa ground. Ndobva zvadini? Ndobva ndaenda kumba iye ndobva aenda vapfeka trouser rekumba kwavo ndobva ndasvika muyadhi ana mai ndobva mupinza kuti chii chaitika ndobva ndisanga kuvatsanangurira nguva iyoyo ndobva asvika muyadhi medu iye namai vacho nababa vacho nevanhuwo vakauyawo ipapo vachiita sei vachinzwa matukaniro aiita ndobva atanga kushauta zvikanzi yememo yememo yakunotipedzerani kunoku yakunotipedzerani ini ndobva ndakaaaa ndaramba ndakagara vakati aiwa usaite sei musaende ndopavakatanga kutukana mai vacho nababa vacho naiye akati akatanga kutukana murume wavo anga asipo inini handina chandingakwanisa kudai ipapo vanhu vangomuti anyararai nyararai vatanga kutuka murume wangu kuti ngoro yako inofamba iri pamhanza ngoro yako yakamboenda kanyika bechera ikuti ndikatanga bechera yakamboenda kanyika bechera ndapenda ndakaenda kanyika bechera ikuti ngoro yako inofamba iri pamhanza sei vachitanga kutukana zvimwe zvachitukana murume wangu. But ko zvekuti uyu pekuva mwana waniko? Eh, Mwana wababa akagara apa. Ndovaridze mwana. Eh, Munotoziva eh. sei muri kuti mwana ndiwe baba? Watongozviziva unoti ndobaba wamwana. Ini ndiri kutadza kunzwisisa changamire. Takakurira kumusha, taitonocherawo mvura mumabhoro. Routine yekuchera mvura pabhoro. Tikasvika paya paya atanga kusvika ndiye atanga kuchera. Ati chazosakisa kuti uyu agadzike chitina obva achisiya vamwe vachida kuchera. Chiri kupa kuti ndione sekuti pane dzimwe nyaya dzanga dziriko kumashure kudhara zvokuti iyi iri kutaurwa kai ndo iri pafesi, asi kune nyaya dziriko. Baba ava vachizotaura vachiti hakasi kekutanga kuti mwana uyu anorwiswa nevechikama vekwaamai avo. Zviri kundipa zvakare ruono rwokuti pane tension yagara iri between these families. Noti iyi nyaya iri paforefront, but pane makakava aripo ari hidden, nekuti ndaa ndiri kuedza kutsvaga kuti sense yekuti munhu anogadzika bucket obva abuda omboenda kunombokurukura kurukura, vamwe vari mulaini vachida kuchera, izvozvo chete zvine zvazviri kutaura. Saka ndingazoti ava baba vaita counter sign pavataura kuti aya no, pane dzimwe mhanda dzakamboitika kupi kumashure. Saka maonero andiri kuita, munogona kutitongesa nyaya dzisiridzo. Imimi mune nyaya dzenyu chaidzo idzo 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 idzo. Ko pakutanga vanhu vakamborwirei? Imbotiudzai pamhanda yepakutanga, chii chairwirwa? Pamusoro, mumbonyatsoteeresa maningi. Tagara tinoteerera, ndisati pano. Nyaya yakaitika pakutanga, musikana mumwe chete iyeyi uyu akazoita kuti arwise kuti akakumbirwa anonzi mapams boots zvawo zvawakadzi nomwana wokumba kwani, mukomana wokumba kwavo avo andini akumbirwa. Then uyu musikana uyo kuti anochii, ano mapams akafanana neapi neyakakumbirwa aya. Saka hanzvadzi yomukomana uya uya akabva asangana nani, nohanzvadzi yake, akapfeka mapams yake yaya. Then hanzvadzi yacho payakaona hanzvadzi yake akapfeka, haina kutaura nayo, ikabva yatsoka ichimhanya kumba. Yasvika kumba ndokuzi amaiguru, mukadzi hanzvadzi, kunzi amaiguru mukudai so matorwa murume naravhu izvozvi mapams yaravhu ndiakapfeka. Mira iva, ndokune nyaya ndo iwe urudane mumwe wava. Hazi murume iwavo. Ndewa. Ai. Bamunini wavo. Seya vakati matorerwa murume. Bamunini. Mira hako. Mirai, pakutukwa kwaiitwa ka, anzi Bhobhu ndiani? Ayo ndochituru. Uyu imwana, uyu imwana wavo. Uri mwana wani? Ko uchicha panga sei? Mukadzi wake. Ikazvo because chakazopotwa tsvukiriri nezvaBhobhu, Bhobhu anga ari kwenyu Kwakaitwa kwakacherwa mvura, saka Bhobhu akapinda papa. Ndopandachida kuti paye chakamire pamadimisa, nokuti tinogona kudzingira mhepo tichisiya nyama. Tati Bhobhu akapinda papa pakutuka kwamaita wozi mama benhai mukadzi waBhobhu, but tanzwa kutuka kwekuripitwa ka ndekwaBhobhu. Bhobhu apinda papa. Iwo uri kudanana neuyu aidanana neshamwari yenyu? Saka ndoshaishidza wokurwa. Ndozvakazopa kuti uyu abvunduka kuti anzi uyu akati anzi nokuti uri shamwari uyu ndokapati mari yako ifoji yaisejeri ndokupata. Ngo pakatodyiwa mari yefoni. Akutaura. Pakatodyiwa mari yefoni. Pane nyaya dzimwe dzatozoitwa kumashure. Chichimirai, ndoda kubvunza. Uyu ane mukadzi uyu, handi ndizvo? Asi anga achidanana neshamwari yenyu futi? Shamwari yacho itorimo muno. Chimbomira. Mukaita shungu dzinenge dzehwawa, wawa unozoziva kuzofashukira. Ndakutenda. Saka uyu aidanana neshamwari yenyu, zvaidanana neshamwari yenyu, imi maizviziva kuti ava rudanana, asi uyu ane mukadzi. Saka ava vakufunga kuti imimi ndimi go between. Anziva ndiwaituma, ndiwaifurira. Ndo zvazotisisa pesa. Nekuti mufunga nezvese zvauri kutaura izvi, kuti anzi Kubhoro ndakasiya bhaketi pabhoro rasii. Inini kumashure uku musikana uyu aiti shamwari yangu inodairana murume uyu. Vakatonetsana vakati namba kwacho uyu murume akapa musikana foni. Apa musikana foni, musikana anofunga kuti foni ibude hanhu kunetsana kuti chanozoziwa zvanosvika ichiti. Namai vacho bva vaenda kumba kuita noise kumba kwacho kuti vefoni yemurume wacho. Amai Machaya. Ehe, kumba kumusikana uye watita noise vanhu kuti musikana uyu vasvika kutorwa naamai vake zvekutofadzwa foni iyeye bva yazodzorerwa. Yadzorerwa foni indowira nemusikana. Ndofunga kubva ipapo hapana pawanga ndambotaudzana navo, nguva kungoignore tichingopfuudzana. Asi ndinoona kuti ava vakatombotanga kumbondipopotera kuti iwe ndokufurira dzomashamwari avo unenge uchifurirana neshamwari kuti adai nemurume wangu ndaona mari yefoti. Handiti ndinofunga inini ndikangonyarara nokuzvitaka. Tangodarika ndisatombotaudzana, ndofunga nana gogo vandaita mamukasei. Dzimwe dzenguva vachidaira, dzimwe dzenguva vasingadai, ivo dzimwe dzenguva vachimutsawo, dzimwe dzenguva vasingadai. Mukadzi uno asingataudzane naye. Pakaitika nyaya idzodzo. Tazoenda kubhohoro, ini ndinofunga kubhohoro manga pasina vanhu vakawanda. Bhohoro, vatanga kuchera mumwe mukadzi abva achera. Ndofunga inini mukadzi achibvisa bhaketi rakabva risarawo bhaketi rakanoti mafeji. Ini ndakafunga kuti pamwe munhu adai sei ada kusuka, handingamubvisire bhaketi. Ndakamira, ndava kuti ndakabuda kunze kwebhora ndakuda ndakatomira. Ndabva vachigaira, ndaona bhaketi rasvika pakahafu. Ndati muda kusuka here? Vanondidaira, ndadhonza bhaketi. Ndachera chi mvura yangu. Ndofunga ndapedza kuchera zvikanzi rangu kuti nditsvaga, ndo munhu wanga ndichitotsvaga mani. Ndokukonzeresa kuti imba yangu iparare, ndokapa kuti mari yangu yemurume wangu yefodya idyiwe, ndoifurira murume wangu izvozvo. Tadani naYudha, ndakona kudya mari, ndinoda kufasisa ifoni ndikaitora. Tangopopota paya. Ndofunga pavaya vamwe vanonzi baba Erita vasvika nomwe vanonzi maisa kusvika bva wabata. Ndofunga iwe batwa ndiava, ndokuya kwandinoda kundorora, ndachitokutsvaga ndokunhu ndichitoda iwe. Wakabatwa. Vananzi vanonzi baba Erita vatsiga chi tsiga bhaketi. Ndatsiga bhaketi rangu ndatofamba. Ndofunga ndakatofamba iyo kubva kusara pabhoro. Ndakatofamba distance kusvika panapa kana nekune moto ndabva pabhoro ndichienda kumba. Ina ndakuzoti mbuya kwakutara kupi mashure. Ndofunga wakangosvika bva wamira kumberi kwangu. Zvikanzi wanga uchiti chii ndikutokutsvaga iwewe. Wadzikisa. Ndofunga ndakatotumwa tura bhaketi zvavo tura bhaketi. Vakamukanda chibhaketi funa ndakatsiga. Bhaketi bva rakona pasi bva rapwanya. Panguva ndikatoti ndovadzorera wandiruma ndofunga vakatotuma chibhaketi chatopora zvachena. Panga ndakatoti ndovadzorera atete wacho bva wabata. Wavanzvadzi yavo bva wasvika bva wabata bva wabata inini. Nibva ndakurohwa paya. Vamwe bva wauya bva wasvika bva wabatawo. Apa ifo chandingangoponesa ndikakwanisa kwavangu wabata chikola hembe bvaita sei bva yabvaruka. Wasvika bva wapinibva ndabatiwa ava bva wanzoende kumba waenda kumba. Ndofunga inini zvauri kuti hanzi amai avo amai vakauya kumhanda kwangatiri amai havana kuuya kumhanda kwangatiri. Amai vangu vakatopera ava vanga vatoenda kwakatosangana nazvo kuti mhanda dzavo vanotogona kuti zviitika chii. Kuti wakavanza kuti wowa wakasvika vakaenda kuti tiri vana varipo hatina vana varipo. Alright. Tasvika kumba tasvika kushop. Makazotevera semunhu pamutambo zvaitika izvi makanobvanzi makazotevera. Ehe, ndakasvika muyadhi. Ndakasvika kudanga remombe kunze kweyadhi. Aiwa kuteera kuteera iwe. Ndakazoteera. Taura chinhu zvakaitika wateera. Ndibva ndasvika kushop ndafunga baba vaitobva vatobva kumba vasvika vamira pashop. Ndabva kunze chiko chaitika. Baba nhanzwa kuti chii chaitika. Baba bva vamira sekushop inini bva ndateera ndasvika bva ndamira. Amai vakamira kurodhi ndasvika ndamira paside pedanga remombe. Ndati memo memo uya kurundudze chikonzero chawaita sei chawandirovera. Ndini here ndinodana ndikanzi iwewe ndoifurira kuti Yuda dana nemurume wangu ndotori honzeri. Ndakati kudanana kudanana kwamurume wako naYuda ndozvipinda kuti munhu anoudzirwa zvodanana neni. Zvikanzi waitokonzeresa ndikati zvomukuti munhu adana neni hazviudzirwi munhu. Dzoma chii murume wako kwete kuti unotitate ini shamwari yako handingambokwanisa kana kuti ndingamudzoma kuti chii. Vaita sei vaizivana. Ndofunga ipapo baba vakabva vati lavhu lavhu kumasvikadzoka kumufunga ndikatodzoka kusvika pasati parodi ndakutokulowa ndakudzoka inini kuti baba vakasvika kuyadhi havana kusvika munyadhi. Taura nyaya yako usajustify taura. Ndakudzoka kuya kuno ndabatwa chinzi iwewe ibva ikoko ibva ikoko handiti ndasvika ndamira pasati parodi. Ndopa ndikadzoka amai ava vachisedzera kuti iwe lavhu iwe lavhu udza baba udza baba vako udza amai vako vandokutsvagira kuna baba wako havasi kana baba wako ivavo. Iwe waunozvinzwa wakazonzwa baba vakutaura. Aiwa, vakatosedzera ndiri parodi. Vai baba kana. Vakatosedzera ini ndandatobatwa ndichinzi vedzoka kupi kushop. Nokuti pashop pangu nepamba pavo padhuze nepadhuze. Aiwa pamwe ndikukanganisa kumba. Mati imimi makanzwa ava vachidaidzira. Eh. Imimi nenzeve dzenyu. Eh. Nokuti vaitoudza inini kuti iwe love, iwe love, udza amai vako nekutsvaga kuna baba vako ivo havasi baba vako. Ndopakaperera nyaya chino ndikabva ndatoendawo kushopu ndatodzoka ndagara. Unobva wagara zvako. Ko zvawakanga wanzi uite ukazviita. Wakanzi chiiko nevako? Vanga varipo vaizviwedzera nenzeve dzavo. Iwe wakatumwa handi wakanzi iwe love. Vaisedzera love love. Ndozvatiti ukazoenda kuti amai. Ndobva ndatanga kutovaudza kuti baba vangu ndavandiudze kuna amai ndiudze kuna baba vangu. Kuna kuti kudhauta kuti havasi Handisi kudhauta. Asi Sei wakanoenda nemashoko iwayo? Nokuti Uchiziva kuti ava ndo baba wako chaivo. Ndanga ndazvinzwa zvichitaurwa akati kaina ndingaita zekupopota. Ndiwo wanga wataura. Imi mune makore mangani muri kutaura? Ndine 26. 26 years. Muna 26 ndogore 96. 1996 handiti? Ndozvamataura. Imi baba vakatanga kugara rini kwaChisanga? Unonzi kwaChisanga? Two na 20 na 206. 2006. Amai makatanga kugara rini kwaChisanga? 2002. Mwaka waikwachizanga uyu mwana atova 10 years hanzi? Uyu ana akatova mana 4. Anga? Ndinowana 4. Eh, tiri ane 10 years. Anga 10 years. Maigara kupi nguva iyi? Parusambo. Kwa? Chief Rusambo Mushinga. Mushinga. Alright. Good. Saka ava vatoziva udiki hwemwana uyu. Uyu ndewechingani mwana? Ndokutanga. Pavakazouya kwanga ane 3 vamwe kumashure kwake. Ko imimi zvekuti uyu asi mwana wenyu makazoona kupi makasangana 2002 uyu atova ne 10 years. anga ane 6 years. Ndinotoshamisika kutaura pachitaura kuti ndizvo zvandakataura ndinotoshamisika kuti ndakakwira samoni baba vangu vaiti takukwira ida ari samoni makanzi ndakataura kuti urapa asi mwana waje ndambochitaura kana kuitsa mwana kana kuitsa mwana kana kutora nawo anokutora nawo baba kana musi wakarowana iwe wakarowana nawo kana kuti kutora nawo hati kana kutora nawo hati. Ko imi baba boy muri kuzvifambisa sei? Iwewe Ndiwaita mbiri Ndakuzvifambisa sei? Zvese zviri kuitika Ndiwe. Wozi baba vari kupfeka zvavo nyaya but nyaya yacho inewe iwe. Iva newe iwewe. Endi kuti mukadzi wako atadze kuwirirana neuyu ndiwe. Amai vako vapindire munyaya iyi ndiwe. Ndiwe. Uri kuzviziva we. Wakambodana neshamwari yalapa. Waituma love wacho iye. Waituma love iye. Waituma. Asi uyu aizviziva. Uku waita izvozvo nemukadzi. Ukubvunza.